Zvipere moshe toona kuti vakomana vemunyika yeZimbabwe aiwa vauya vachitaura masviko ekuti aiwa President Gideon Boko's first international trip change chiitwa munyika yeZimbabwe next week vachange vachiatenda the SADC Summit yabudzwa kuti they are coming to discuss the post-election crisis or chaos iri kuitika munyika yeMozambique. Saka ndapinda mashoko anobuda nyogwa vanhu vachitaura masviko ekuti aiwa kuchange kuchifaiwa munhu aiwa next week tichiona kuti ma-legitimate leaders vakuwanda amene zvichange zvakamira sei. Ndisanapinda masviko amuda nyogwa panapa nobva subscribe or like kuti ndobele kuti ipinda painto kanzi Africa anobuda nyora masviko achiti Botswana's new president first international trip will be to the crime scene Zimbabwe next week for the SADC meeting to discuss another crime scene Mozambique. Just because of one incompetent person, why should SADC be held to ransom by one person? Thomas Wamdanyora achiti aiwa tikuona kuti izvezvi inauguration yaBoko yapfuura. Next week vakomana vanenge vachidikana munyika yeZimbabwe twadiscase nawo yeMozambique. Itozo kuti Botswana neMozambique period yavakaita ma-elections yakanga ngofanana but toona kuti ameno kuti zvichange zvakamira sei tichiona kuti vakomana vakuwanda machange makers vanenge kuti Boko nani akaenda chilema kana vachinge vawanda tichaona kuti kune vamwe vanhu vacha-outshiniwa vatoziva kuti they took part ma-elections ekuMozambique. Atoona kuti change kune massive firing ameno kuti zvichapera sei kana zvichaenda up sei but people they are just thinking kuti ameno zvichange zvakamira sei but pana pauri kukomenda vachiti his first international trip ichatika munyika yeZimbabwe but tichaona kuti aiwa these change makers vanhu vasiri illegitimate vachauya vachiisa patable maideas akaita sei. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vapinda comment section yedu panosubscribe or like tonotona bell icon.